hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua po rikiti kana kuti ndipe namba dzemukomana ndida kumubatsira mukomana akapezera tano vakomana ndiri kuda vanhu vanondibatsira kwete vanotsvaga namba dzasekuru vanhu vanoda namba dzasekuru amai vanhu vanoda handina kurara kukoita foni oni chete ngiriri namba dzasekuru sekuru vakabatsira mukomana vakabatsira here vamwe ndiwarushedzera kuti namba yabhozho haisi kuita pane chiri kupesa ndikati hapana chiri kupesa vari kuda namba dzasekuru right baba Isabel wapirira vari mustudio 3 minutes chipinga chodhadhama nthawe ziri kudiyana nyudza idejo icho kwadi mari yezimbabwe kana tabana chimuti takufamba nekupfapfadza nekutsugudza ndo patinenge takushivadzira kuti nhefenyuro yevanhu nhefenyuro nechimuti yakabata pasi rose anenge agowa madhamburikiti mutariko wamadhende chatufa mtumobvene mukuru wacho ndiye anofamba ari kumberi anenge achita kukakanyara muchatufa mudhuna wevhene paka chekutu okay yeish muri yezimbabwe ndiri kutaura nyaya inorwadza nyaya inosuwisa pano nyaya ndiri kutaura nyaya yekuchegutu kune murume akaroora mukadzi wake ndokubva vatovaka imba yavo kuratidza kuti imba yange iri mukati mekuenda kumberi uyezve vana vanhu vari kudanana kusvika vatoita vana vanogona kuita ivo vatatu panozvarwa vana vatatu inguva Zimbabwe hapana kuzvarwa matwins apa mumwe nemumwe akapinda mudumbu rake kureva kuti inguva nokugara nokuwirirana kuti baba namai vasvike vaite mhuri mukufamba kwenguva vachibva vatovaka imba yavo yanga ichitori nemaroja asi murume akazobuda mumba achiti ini ndazvikundikana rega zvangu ndibude mumba nditsvage kumwe kugara kana zvichita mukadzi uyu ndimusiyire imba ishi kuchii chanetsa nokuda kwezvainetsa zvisingatauriki zvadaro murume angatova nemotokari dzinokona kuita idzo nhatu murume uyu aimboita zvekutengesa doro kusvikira avaka imba yake kusvikira iko zvinozvi azotsvaga umwe mukadzi vatova negore atsvaga umwe mukadzi ndokusiya mukadzi uyu ari mumba nemba nemaroja nevana vake achibva tanga kugara kune imwe imba yaari kutoroja achigara nemumwe mukadzi mudiki achigara kudaro iko zvinozvi ave nemota dzingona nhatu asi imba akasiyira mukadzi kusvikira mukadzi akasiya mukadzi mukuru ati aende kumatare edzimhosva ndokunoripota kumatare edzimhosva achiti inini pachangu ndiri kuda kuti tigova nepropati yatiri nayo ndobva vaenda kumatare edzimhosva pavakaenda kumatare edzimhosva nyaya yange ichiri kuenda kumatare edzimhosva pavakaenda pakutanga kunosheyana zvinhu hakuna kunobuda ndokubva vatsoka murume achibva ramba achigara nemukadzi weyu uyu mukadzi achigara nevana nemaroja ndiyanga achichotora mari yemaroja murume uyu kwaari kugara ane motokari diki yanga akushandisa setex achitakura vanhu muchegutu achienda achidzoka achinzi kwakati kupurasi kwakati oda kumhanya achienda kwakadaro murume uyu akazofonerwa achinzi kupurazi rakati vanoziva purazi rinonzi rekwabhiti kucheguti raimbonzi rekwabhiti ndokwakafonerwa achinzi kuno vanhu vanoda kutakurwa tikukumbira muye mutakure vanhu ndobva aenda ikoko ndopaakasvika wanike itori hondo kune vanhu vakatomirira ndokutanga kupwanya motokari ndokutanga kurova iye murume akachema vanhu vakashevedzera vachiti vanhu ndibatsirei munotondiziva ndiri mwana womuno ndinogara pakati apo so pakabva murume achibva pamba pake kunogara pane imwe imba yakugara nemukadzi ilokesheni rino rodhi pakati akangoyambuka kumeri ndokwakaenda kugara mukadzi achigara kumeri asi imari yemaroja aisatora aiti zviri pamba zvese tora ini nangokundikana newe ndaenda iko zvinozvo vanhu vakuita tsvakurudzo murume uyu ane zvaigara achiudza mamwe mataxi driver maererano nekumba kwaakabva varume inini handisi kurarama mune zvakanaka nenyaya yemukadzi wandakasiya uyu ndamusiya zvakare kudaro ndichiri kutevererwa ndiri kurondwa handizi ndofanira kuita sei iko zvinozvi yaenda kumatare edzimhosva iri kutongwa takaenda pekutanga iko zvino tinenditira takapiwa zvaida hasati zvabuda asi ndichiri kurondwa aonekwa apondwa vamwe vaishina nao ndopakatanga kutaura nyaya idzi
mapurisa vakaona pekutangira vachibva kutsvaga nyaya ndokuenda kumukadzi wakarambana naye uyo wakasiya uya kutaura kuno kwatiri kuita mukoma KB mukadzi wake ari mukati Roja raigara pambapa riri mukati mashoko ari kubuda mukoma KB akabuda nekutaurwa neRoja zvinonzwisa tsitsi ari kuti kudini yari kuti tani mafara mashoko ari kuti iwo Roja rakapiwa mari nokuna kuita 200 years nemukadzi wemurume akafa ndiri kuda kuti muende kuno chikora nekupwanya murume uyu kana mamuchikora makombo akufamba ari muwheelchair achakwanisi kuriritira mukadzi uyu achadzoka kumba uye zvemotokari nezvinhu zvese zvichave zvangu semukadzi mukuru murume uyu pakapiwa 200 ndobva abuda mukati meguta rekadoma rechegutu ndokuenda kunotsvaga vanhu mukati mekadoma paakafonera kupurazuko ndokune vanhu vanga vakamirira munhu ndobva takakurova munhu so Roja rataura izvi mushure mekuiswa vanhu mukati saka izvi zvikutoona kuno kwatiri kuita Roja naamai muridzi wemukati vakapinzwa mukati apa munhu akatovigwa nezuro baba Isabel mudzimai akatuma Tenet kuenda kunorova murume uyu ndiye ex-wife wakarambana naye wakasiyana naye uya achiti endai munorova murume uyu mumuchikore kuitira kuti atadze kuriritira mudzimai warikugara naye uyezve pfuma yatanga tiinayo iyi obvious ndini mukadzi mukuru nevana ichave yangu apo nyaya iri kumatarire dzimhosva yekurume achiti inini ndakundikana kugara newe unototyisa ndakuenda hangu imba yandanga ndinayo ndasiya zvangu gara nayo nemaRoja tora mari pamusoro paizvozvo ndokubva ativererwa zvakare ndokunopondwa izvozvo murume uyu akafa vanhu vakazomuka kuseni vanhu vachichema ndopakazonderesa vanhu munhu ndiye uyu izvozvo munhu akavigwa saka izvi zvikutora kuno kwatiri kuita Roja nemukadzi uyu vakabatwa nemapurisa vari mukati mapurisa vakuita tsvakurudzo vanhu vasati vabatwa ndevai vakaenda kunotsvagwa kuti vazoshanda pakuponda murume oyo so Roja kubata kuona kaita ndo richataura kuti ndinhengi nanhengi vandakaita sei vandakashanda nawo asi Roja rakutotaura kuti ndakapiwa mari pakatokuda mari 200 years ndo yakabuda hai baba Isabel papa mungaziva here kuti vanhu ava chii chakapa kuti varambane no murume kuhama dzimwe nemasabwere chitaura ningoti aingoti vakomana apa nditarisei imba ndakavaka ndakapedza inova pfuma inorema noupenyu hwese but regai zvangu ndisiye regai hangu ndiende kuno Roja panga pasina kugarisana zvakanaka ibheta zvangu ndiende kuno Roja pakuti ndigare nemukadzi uyu ya pakaipa rekezani taibva kuti atetekeri anititani kuburikidza kana ichi chakucheguti 21 minutes past 10 reporting to the Maya mutweni unoti kunikwa kona lakanaka Nicodemus ukatenda uchaswa Leviticus enga rinopindwa nevatsvene basi Simon Peter so kunaka kwandakaita kunaka kwakaita muzukuru wangu uchapinda nenga tapyo woro madzisipai ndivatapitani bro afana tusipekechana mturaiva jumanda wakachuwa pakebenekiani sipititi horomai deni oroshuwiri pinifo wakachwe sipititi horomai deni oroshi akioroshi airi po rigiti vu marondera yakamira sei icho kwadi muri yaZimbabwe ndiri mukati mekufamba ndiri mukati mekufafadzana kutuzira zviri kuitika matima nawasenyika ino nyaya ndoda kutaura panapa muri yaZimbabwe inyaya yakaitika mukati menzvimbo yemarondera inobatanidza neguta reHarare mwana komana ane 27 years okuberekwa ane murandakadzi wake ane makurukota 25 years okuberekwa ndokubva vabereka kuita vana vaviri vachigara vari vese asi inzwai mhuri yaZimbabwe mwana komana nemukadzi wake anogara pamababa vake mukati meguta remarondera muri mukati medhorobha mune imwe location yavanogara varimo imomo mwana komana achibva wana basa achishanda mukati menzvimbo yemarondera ndokubva ashenjewa asi zvinoitika ndezvekuti akashanda anomboita mazuva 2-3 kana kuti maweekends anenge achidzokera zvake kumba kunoona vabereki nemhuri yake sezvo kuriko kune musha wake inzwa Zimbabwe inzwa National FM ngatiinzwa chimuti mwanakomana aenda kubasa ndokudzokera iri weekend akaenda uri musi wechishanu Saturday makuseni achitenderera ari pamba mukadzi ndokubva adonedza foni
ndobva yadona pafi ndobva yangoti kwarara ndobva yakwadabuka kukwadabuka muno kuziva Zimbabwe. Foni yangu zvakaitikira masome murume zvikanzi foni yatofai honza ndinodi pandiri kupinda mutown ndinoigadzirisa. Mai mwana vakaboti hai baba kuti aitere regai ndibona kuti haifona zvikanzi aiwa haida kugadzirwa ndobva atora foni ndobva aita nayo. Murume akabva akangana kuti foni ine pini. Achisvika mugadziri wefoni akati aiwazve ine pini saka hatina zvatinogona kubaya baya. Ndobva asvika kwefoni ichibva yagadzirwa, foni ichibva yavhurika, foni ichibva yaita on. Yaita on kudaro Zimbabwe muchibva mapinda message mufoni yakabatwa nemurume yainzi ndakusuwa. Ko baba munini vanodzokera riniko kubasa. Rega ndidzokorere muri yeZimbabwe. Ndakusuwa. Ko baba munini vanodzokera riniko kubasa. Imessage yapinda mufoni mudzimai. Message mudzimai. Murume akabata chi? Yakabata murume. Murume akatora nguva yakareba akangobata suwa churi. Zviri pachena kuti munhu adana nemudzimai wangu. Foni iyi namba iyi yanga isina kusevwa Zimbabwe. Namba yanga isina kusevwa. Murume achibva ona rega nditarise namba. Anoti ndisati ndatsvaga namba ndakatoona namba ndoiziva. Anotoiziva nemusoro. Anotomboitumira mari nekuti anogara achifona. Wanike namba ndiya baba vake nyakubereka. Baba nyakubereka. Ende ndipo panogara chi? Panogara iye nemukadzi wake. Murume akabva adzokera kumba aine foni. Asvika kumba ndobva ati iye foni haisati yaita iri kunze pane chinhu chakafa chiri kutsvakwa. Achiudza mudzimai. Ndobva atoenda kubasa. Adzokera kuHarare. Akati ndichafonera munhu ane foni ndigokuzivisai kuti muende muchinobvunza kuti munhu ariko here. Ndobva ataura neumwe munhu anogadzira mafoni achiti shanya yangu yakamira yakadai so ndoda kumbobatsirika, ndoda kumbotora time ndine foni iyi. Inini ndichanosvika ndichiudza mudzimai wangu kuti ndiwe wakagadzira foni, ende iwewe kana munhu auya uchataura nyaya yekuti anogadzira foni handizirini but anogadzirira apa akaenda kurufu akasiya sina zvataura. Ndiri kuda kutora nguva ndine foni nokuti foni ndinayo. So mukadzi achienda ari kusvika achingonzi munhu akaenda sei? Akaenda kurufu. Ndiye akasiya vharira foni iyi. Asi chokwadi murume akagadzirisa foni papi? Apa. So mameseji ari kupinda ari kuramba achiuya ndababa. Meseji yababa pairi kuuya haisi kupindurwa nokuti mukomana ari kuti handisi kupindura. Haasi kupindura. Saka 2 days dzekutanga ndo dzakasendwa mameseji. Kubva ipapo achauyi mameseji kunzi asi tese haasi kupindurwa. Asi chandiri kuziva ndechekuti munhu wake wari kusendwa mameseji ari kugara naye pamba ari kumuona ikoko. Inini ndiri kubasa kuti anogona kunge akaudzwa ere munhu ari kusenda mameseji kuti foni yakafa. Ndo zvaandikangoudzwa kuti foni yakaita sei yakafa but hasi kuziva chine ineni kureva kuti vane zvava kutoshandisa zvemuromo. So mukomana ari kuti Zimbabwe mudzimai wangu ndine vana 2 right. Akapinza mameseji mufoni yemudzimai wangu murume ndiani ndibaba vangu vanoti ivo tezvara kumuroora wavo. Asi meseji yavakasenda ndeyekuti ndakusuwa. Ko baba munini vanodzokera rini nokubasa kureva kuti mazuva andakaita iwowo vatosuwana kuonana chikonzero ndanga ndiripo pamba ende baba vakutoshedzera kuti ndakusuwa asi ndivatezvara. Handisati ndabvunza mukadzi wangu ende mukadzi wangu asi kusati ndakaonei nokuti ari kuti foni haina kuita foni yakafa but foni iyi ndinayo. Weekend ndiri kudzokera kumba. Ndotangira papi? Ndiite tani? Ndiite sei? Baba Isabel, kunze ke message iyi yakapinda yokuti ndakusuwa. Bamunini vanodzokera rini kubasa. Pane rema messages ari mufoni imo. Right. Pakabvunzwa message yekunzi ndakaona bamunini vaine foni. Pane message ndaona baba munini vaine foni. Kwakanaka here. Andina kupindura. Ende foni yakangodonha pamba ndobva ndaitora ndobva ndaisa muhomwe. Ende takazvitaura tiri pamba kuti akaipa kana kuita sei. Ende akauya aive kuti vazukuru wangu vamuka sei.
ndikangoti message 2 akapinda yekuti ndaona baba mulini wa Lifojo ndiyekuti wasukuru wa mukasei akuna mama akazi yakaipa ende ma message aya apana ma message anikapindura ende namba yaunza ma message aya panyaya dzakarekera kuside lolo ndiyo ya baba kozoita wa mama hawo emikando emaraundi nemomwe kumusana ekubva kumusha but chese chakaya mufoni andina chandikapindura. Zimbabwe munofunga kuti baba vemurume uyu vari kudanana nemudzimai wake iri nemurora kana kuti kurasika kwema messages? Pane message yatoya kamufoni mangu izvozvi yatonzi iri kuti chi mirai kakula mirai kakula chulaye tutola nyanzi ba message pala basa wakati message mzunguruka aiye ndo pandabvunza. Okay iya katonzi sorry wrong number. Sorry wrong number. Ndi muntu akaisa kufona yanzi sorry wrong number. Saka kuti baba vari kudana nemurora here kana kuti yakarasika 0713938538 0713938538 baba vakura sei? Baba kana anda kubvunza makore angu but mwana komana we ndiye first born ane 27 years. Mudzimai wake ane 23 vane vana vaviri vane vana 2. Lekesani kati vatetekere. Okay, panoda print out apa anditi kukambani inoita nezvemafoni panhamba inoshandiswa nemudzimai ichokwadi kuti ave neumbo. Zvakatangira kupi? Kurasika kwenhamba here nokuti aigare chikurasika ndizvozvo ndizvozvo. Baba Isabel vakagara apa obvunza mwana iye chakakwanisa kakuona imessage chete ndakusuwa vazukuru vari sei? Ndakusuwa bamunini vanodzokera kubasa ndaona bamunini vakabata foni kwakanaka here kumakosi hakuna makosi. Aiwa hakuna makosi. Namba haina kusevwa ingori namba yakangofana na bozho pane ndikira kachibata chimuri kuti dzeng paka chiundura chikwa chiundura chiri kuti kudini. Ndakandine mazuva ndichida kupinda mukati memusha uyu. Yes wanga uchindinzenga ndapinda muri yeZimbabwe mukati medzimba kwa chiundura paita mwanakomana ane vakadzi 3 ndokufirwa nevana vanokwana kuita 4 pa 2 days. Afirwa nevana vanokwana kuita 4 pa 2 days. Murume ndokuda kumwa poison, murume ndokuda kuzvisungirira, ndokumbogara akachengetedzwa zvikanzi kwete itai murume uyu kufamba kwemazuva zvinoita right. Baba vandiri kutaura ava vanoshanda muhurumende vanodzivirira nyika kuti isapinde vavengi kwebasa ravanoshanda, asi apa zvakavabata nesimba kuti ndofirwa ine nevana vangu vandinoshandira kuenda kwandakaita musango kurwira kwandiri kuita uku kuitira kuti vana vangu vazorarama munyika yakanaka, nhasi ndo vakupera kufa. Ndobva kwanza tisati taenda kuri vanhu vasati vadzokera kumabasa ayo ngatitsvage mubatsiri ngatimbofambai. Baba vandiri kutaura vakakwanisa kuita 2 months vasingatoende kubasa, kana vekubasa vanenge vaitovanzwisisa kuti no zvakadai zvinoda munhu aite sei ambosorora. Ndobva kwauya mubatsiri wokutanga pandiri kutaura pakasvika nganga nemaprofita, but vanhu vaitaura chindizo murume uyu inzwe zvakaitika. Baba vake vakafa, baba vake vafa zvikanzi ndini mwanakomana ndasara vamwe vasikana, zvandinoenda kubasa ndini breadwinner waamai vangu, zvandakuita amai imimi chibva ikuma kwamamuna baba. Tobva tabomwe mwanasikana asina kuroorwa ngaachigara ipapa. Inini sizvo ndine stand yangu, ndakuchikudanai mama ndokuvakiraiwo imba yenyu pasaiti apa, ndakuvakira imba pasaiti penyu, ndinokupai musikana webasa, handiri kuti mugare nemudzimai wangu, but zvamunoda zvese tinokuitirai right. Ende ndakaona iri point nekuti amwene nemuroora kazhinji kunyange vakaitirana chakanaka sei nenyaya yekuti ndaamwene nemuroora havawirirani, asi vakanzi imba yenyu ichi bedroom yenyu kitchen yenyu but mustendi imwe chete zvese ndokupai nomusikana webasa right. Muroora wachigara kwake nemurume wake right. Inzwai paye pakanzi ngatitsvage mubatsiri mukoma KB kwaiti kukaiswa date rekunzi mubatsiri ari kuuya musi akati pagedhi remurume uyu paiwanika chimbuzi, pakangowanika chimbuzi chete munhu anga asingauyi, asi
asi amana kuziva kuti chimbuzi chiri kuwanika ichi ndio chiri kukonzeresa. So murume akazopedzesera kuuya, ndikangoti munhu akazopedzesera kuuya pakunobatsira, akabva ati iye ini nhasi handisi kukwanisa kuuya, ndiri kuona musha wakasviba, musha uri kunhuhwa, pane zvatewa. Pakati musha uri kunhuhwa ndobva ateregera ndozvikanzi aiwa inga takakupa mari 1 kana wakutsika-tsika tidzorema zvikanzi aiwa munondidaro zvenyu, but zvinhu zvandiri kutaura ka muvengi urati wekumberi nekuti muvengi uyu munaye paukama wenyu veukama unganaye. Ndobva ataura iye zvikanzi ndiri kukumbira kuti muende padhuze nepagedhi. Zvinhu zvatiri kutaura kaizvika mutirasa kuti hapana zviripo iri zvinotoratidza kuti usiku wanhasi ndopaitika zvinhu. Vanhu vakati tikuona zvakati zvikanzi chokwadi zvikanzi aiwa pese pamakashevedza mushandi kana mubatsiri zvinhu zvemamusingazvionere pachibaita mumwe munhu apengenuka semuroora akati ndaizviona zvinhu izvi, but tangofungira kuti panapa panova vachitamba vachita sei pamwe ndizvo zvikanzi aiwa ndo zviri kukonzeresa. But vakaramba kuti mubatsiri adzokere. Mangwana makuseni vakaona zvakare paine chinhu vasina kudzokera. Mubatsiri akatizo ngatitsvagei nzira yekupinda naye hatichashandisi gate. Kunyange makafenza yadhi ino handi tinozama kupinda nekokoko. Mai pachavo manje vachibva varamba zvikanzizo munopinda nepasiri pagedhi kuti zvaita sei. Yadhi haisi yavo pamba pemwana, but amai ndivo vari kuramba. Mai vakaramba kuramba zvachose sokuda kutobvisa hembe. Vanhu vakati atoita sei, mwanakomana akati chii chiri kumboitika. Zvikanzi alright zvadaro zvikanzi ngatiregei isusu takuuya next week tagira pasi tambotononga zvakanaka kuti tuite zobatsira. Pakakuchambira 1 day mangwana achona mubatsiri achibva auya, vanhu vakaita zvokudanwa vari pagedhi vasingafungira kuti achauya, kuti vanhu uyai mubatsiri auya ati iye dheti rakataronga ndiri kutoenda kumwe kure kure nebasa randiri kunoita ikoko handifungi kuti ndirozokasira kudzoka. Saka ndati uya ndikupedzesa basa pano. Papa pakaitika chisionekwe. Amai vepamba apa vaiti vakapinda mumba vakabuda, vakapinda mumba vakabuda. Gedhi iwanika dzimba dziripo dzaamai nedzemwana, asi gedhi newaya yakapedza yadhi yose. Gedhi rinobudiwa iwai. Amai vaiti vakapinda mumba vakabuda vachitaura mashoko asinganzwisisiki. Amai vakaita chishamiso chokufamba kubva panze kubva mumba mavo. Hamai kumakunde yekumakunde amai kumakunde yekumakunde vachibva vadarika pavanhu. Hamai kumakunde yekumakunde amai kumakunde kufamba uko vakananga pagedhi kusvika pagedhi kusimudza hembe kubvisa zvipfeko ndokubva vaita chimbuzi chavo ipapo. Hey, ndobva vadzokera mumba vanhu varipo vachingopedza kudaro munhu angaita kubatsira zvikanzi ndakutemwa nemusoro handichaoni, ndakuona mute. Mubatsiri achibva takurwa zvikanzi hachaoni. Masako akunetsa, masako achaoneka. Ndo pakatora mwana danda zvikanzi hapana kusiri kufa. Inini kunyange pasina zvataurwa zviri kuitika ndazviona. Akadya vana vangu nono ndiye danda kuna amai, ndiye danda kuna amai, ndiye danda kuna amai. Zvandiri kutaura mhuri yeZimbabwe amai vakachikoka ruoko ende vari kufungidzira zvakare kuti musana wavo dzimwe mbabwe dzinenge dzakakanganisika. Vari kufungidzira zvakare kuti gumbo ravo rakakanganisika. Amai vaendeswa kuhospital, mwanakomana achibvatorwa kutaura kuno kwatiri kuita ari pakuchema parufu rwevana vake akakandwa mukati akasungwa. So kutaura kuno kwatiri kuita nzvimbo iyi haina munhu akuita sei akazobatsira. Zvakazoitika manje ndezvekuti izvo mubatsiri pachake izvezvi kurwara nekusaonekwa kuita kwekwe munhu hakuona. Ndobva ati kune umwe munin'ina wemurume akavharirwa uya ane vana vakafa, uya pane zvinhu zvandinoda kukupa kuti uende kunoisa pamapenyu, nokuti ndiri kufunga kuti kukwadzwa kwandakaita inini ndinogona kukwadzwa zveupenyu hwese, but pane zvandinoda kuita. Munin'ina wemurume achibvatya Akaramba akati ini hangu kana imimi makakwanisa kuda kuitwa bofu kwenini wamuri kutuma. Ndokubva ataura nemukadzi wepamba nevana vakafa kuti pane zvandinoda kuisa pamba kuti zama kutaura nevarume venyu varamba. Mukadzi ndiye akazotsvaga munin'ina womukadzi wake ndobva anzi aiti achiita izvozvo komakebe ndokunoisa zvaakaisa izvozvo. Kutaura kuno kwatiri kuita amai vave vari muhospital kudaro vakusuka. vari kusuka chii? Vari kusuka nzira yavanoshandisa yavanozibatsira navo kana vaenda kuchimbuzi. But zvavari kutaura manje vari imomo vari kushevedzera vana vazukuru vaya vakafa vaya
vakagaragara vachishidzira mazita. So hama tichida kunoona munhu mukati mwemwe vanoti hama yenyuyi ine zvainotaura, but vari kutaura vachiti vanotochema zvokuti nesi vanotomhanya panzvimbo pabhedhi kuti chii chiri kuitika. Vanoshedza nesi kuti iwe nenge inga uri muzukuru wangu wani, ndakuita sei uri kundirovere. Mazita evanhu vavari kutaura azoonekwa kuhama chirana nemanesi ari kunzi vana ava vana vambuya ava vana vemwanakomana wavo vakafa, ndo vana vaya 4 vakafa, ndo vana vakafa, ndo vanenge vachitaura mazita kuti muri kundiroverei. Dzimweni dzenguva nenyekuti pavari havasi kukwanisa kana kushanduka ka vachikwanisa kutodonha pasi. Vanotoruka dzimwe dzenguva torembera rimwe saidi vachiti ndikutiza ndoda kuita sei ndoda kunorohwa, but nzire vanoshandisa nevana vechimbuzi vari kushuka. ya vana vakafa ava vana vanova vasukuru vagogo vanga vakura sei? Right, kune 9 years 7 years then 4 years kozoita mudiki angasati kutoenda kuchikoro. Vese vakafa nei? Vana ivo vaingoita zvezvingonzi pane 1 ega ndichakaita zvokufira achinzi adonhera mvura. Vamwe vese vaingonzi warwara musoro arutsa afa, arwara musoro arutsa afa, but 1 akawira mvura. But vese mazita avo vari kutaurwa nambuya ava vari muchipatara. ya pakaipa. Murume uyu anovaka mwana wamai ava vari muchipatara izvozvi, anovaka mwana akazorova amai mushure mekunge mubatsiri akanganisika nokuda kwechimbuzi changa chaitwa kana mai ava rwaiti. Ane mhuri kuti ane vana vangani? Right, kuzvinonzi mwana wake asara pamba mwana umwe chete, angani 5. 1 mwana asara, but mwana asara uyu haazi mwana wemukadzi wainaye, mwana anotove mukuru waakaita nomumwe mukadzi asati aroora mukadzi uyu. Vana vaamai ava vakavhariswa dhorawo vese. Ameno, muri yeZimbabwe vedare inzwai munzwe chiri kubva kwachundura. Halo pa National FM Radio. Kanyembana boss wamkazi. Zviri seko mkomana? Musikuze kubasa. Tikutaura nani ari kupi? Ndi Addington Mpwanya baba simba upakwadza na. Sudzura tibatsire. Natezwa romazano kanyanya kezi. Kuvarora emazwano. Tika sei nawo. Addington, uri kuti wewe atezwa ravatana nemurora here? Obvious, hapana kudzenga kutodanana ono. Sei uri kuti obvious? Notika message rakapinda ka mufoni ka. Kuna panga kuda isina kufa for message yaioneka. Matizita munonzani? Addington Mpwanya. Amuna kumbofonerwa here nemunhu achindoda kutaura naSteven pafoni penyu? Andisati ndambofonera. Hapana kumboita kana cross number? Aiwa yakamboiti. Saka but panonetsa apa mukoma kanyemba paongororai munhu apa ite pano. Alright, mukoma sako mimi shoko rokuti ndakusuwa ishoko rakaipa here, ishoko rakanaka here, kana rinotumirwa kumunhu akaita sei? Shoko rokuti ndakusuwa aiwa iro shoko rakanaka haro, asi kwakazotumira kwacho ani murora vaigara naye pamba vamwe musuwa nguwani andiraga vachimuona zviripo zvakasuwa. Saka uita sei mwanakomana? aiwa mwanakomana ngaangosiya zvakadaro, ngaangobva pamba ipapa vasiya vagariva asi arege kubvunza. andava kutodza nyaya ngaangosiya navo angobva kiasituro. Aiwa ari kufungidzira kayo, ari kufungidzira naye kanyemba. Unoziva kuti unogona kumbotaura nemapurisa uchifungidzira kuti une mhosva ozoonekwa usina. Ehe kaka, saka topa tongosi ivi chichibatsira izvi. ndosaka tabvunza katomubatsira sei mwanakomana uyu? Mabatsiro atingatomuita ka ngaabvunze nyaya iyoyo, ngaaende neumbo message nenhamba kwadzakabva zvinooneka. Orakidza mukwadzi wake kuti ona nhamba idzi dzababa wangu vaitaura newe zvakadai maitaura nezvei bapesa apa. Obvunza mudzimai wake? Vari 3 vakagara apa, baba iye mukadzi wake apa iye apa. Hapana pavanotiza, hapana kana chitsotsi. National FM alo. Bonjour. Muri seko mukoma wangu? Ndiri bomwe amai atenzana ari kupapedza murora. Ko zvatoipa? Aiwa ndokwazviri basa. Ndopatasvika here? Ndakusuwa ishoko rakaipa here? Aiwa harina kuipa zvaro, asi wari kuudza ndiye akaipa. Kwarabva nekwaraenda? Kwarabva nekwaraenda ndo paita nyaya. Tiri kutaura nani ari kupi? Ndiri pasi paSolomio. PaSolomio? Oita sei mukomana uyu? Ini ndiri kufunga kuti dai aenda kumapurisa onopihwa tsamba yekuti apihwe print out kweekonisi. Ona message yese ozogarisa baba wake nemukadzi wake. Ipapapo ndokutoti zvibude aine pakabuda print out achaona mamessage yese akabuda apa, nekuti
akada kushandisa mameseji ari matatu aya haabudirire. Hapana nyaya yapo. Pakaipa mwana wamai.